Gosheni, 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 ye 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 Gosheni, Gosheni, nami bakutaura. Ye Gosheni, Gosheni, ye Gosheni, Gosheni, ye Gosheni, Gosheni, nami bakutaura. Rufaro pamoja. Rufaro pamoja. Haleluya. Rufaro pamoja. Haleluya. Ndinotenda kumbiria baba yatunganidza muzvara nhasi. Rufaro pamoja. Iyo imbiri ndo yaona zvakakodzera kuti timuke rungwanani tiuye tiutire kuchiutiro chemunamata. Rufaro pamoja. Saka atida baba atichiva neutadzi hwedu akatipfekai nguo chena muenze munoungana parenje. Rufaro pamoja. Iye kana maungana ndinoona chaedza chekudenga chichidzika chigara mukati mamuriye. Rufaro pamoja. Saka naizvozvo ndinoti glory yakumbiri yababa yekuti ndinonamapiwa makomborero akanaka muzuva reropa. Rufaro pamoja. Ndinotenda kune mupereteri aperetera achiti zuva reFriday izuva reropa. Rufaro pamoja. Aiwa idzwai kuti izuva reropa papi. Rufaro pamoja. Izuva rakatofirwa rakanzi vatema vagone kunamata panyika. Rufaro pamoja. Saka makarikumbirirwa iye mukumakore kuti mugogona kuungana muchinamata Mwari agere kumusoro kudenga. Rufaro pamoja. Naizvozvo izuva rinonzi rigona kuremekedzwa mukurarama kwemunhu mutema ari panyika. Rufaro pamoja. Sekuti ndinoona vana vacheche vakakomberedza chigaro chababa vachichigofa vachimubvunza wakatumira mwanakomana panyika ko vachaitonga riniko nyika nevatadzi ava. Rufaro pamoja. Saka ndiri kunzwa vachibvunza vichideuka ropa vachibvunza vari kunotonga riniko nyika yababa. Rufaro pamoja. Rufaro pamoja. Gosheni, Gosheni, Gosheni. Ndinotenda kuimba Rufaro pamoja. Ndiri kuperetera kuti zuva reFriday izuva rakakosha mukati meropa revanhu vatema. Rufaro pamoja. Aiwa iro rakatodzikiswa ari matsime eropa. Vakanzi vachaungana vachinamata mukati mezuva iri. Havagoni kuti vacheme nhamo nekuti vanenge vaziva kudenga kuna baba. Rufaro pamoja. Saka mudzimu unoera wakazotaura mukati mesvondo ratakura. Achitaura achiti zvamakapiwa kunzi mupfeke pamuromo wenyu maipiwa kunzi munyaridzwe kutaura panyama. Sekuti baba anenge akuda kutaura nendudzi dzevanhu vatema. Rufaro pamoja. Saka anotaura baba achiti iyewe unoziva here kuti pamusiwo wakasikwa wakapiwa chipo chawakadzika nacho. Aiwa hamuna kungosikwa muchiuya panyika asi kwaiva kutuma kunzi chiindai panyika. Kana muchinge maenda panyika muchaziva akunzai kubva kudenga nababa uchiuya panyika. Ndiye baba anonzi agone kunamatwa. Saka makazonzi chiungana ita kubva pazuva rechiringirio. Imi kana maungana apa muchacherechedzwa neanomema nyika. Isaka achifamba pasi anenge achimema vanamati. Rufaro pamoja. Saka ndinonzwa baba achiti imi maungana muzuva nhasi ko hana dzenyu ngadzizarukika nekuti ndinoona mbiri yababa ichibva kumusoro kudenga ichiuya ichipfekedza vanamata vagara pachiutiro chekunamato zvirema zvekudenga. Rufaro pamoja. Rufaro pamoja. Ndiri kutaura ndichiti zuva reFriday izuva rakafirwa madzibaba. Zvarakafirwa noniko variko vana
vakabvisa dziri mimba, vana vavo vakamirira kumusoro kudenga kuti vagovatonga panyika. Rufaro kwamuri. Variko vana madzibaba vakafurira ana madzimai, bvisai vana vamakatakura memino muchanotongwa madzibaba. Ngatigosheni. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Haleluya. Ndinotenda kuimba rufaro kwamuri. Imomo mukati menyika yeGosheni ndiro dunhu rakapiwa Abrahama madzibaba. Akanzichinda unogara mune vana vakakuteera. Ndosaka akazonzi baba vemarudzi mukunamata kwake. Rufaro kwamuri. Saka nemiwo vatema ndinonzwa muchitaura muchiti ndiye akanamata munamato wePoti River. Rufaro kwamuri. Kuti vatema vagogona kuwana nhaka. Haleluya. Asi vanhu vatema munoziva here kuti mupfeke nguo chena. Johani anga anamata munamato unonzi rufaro kwamuri. Agere mukati mechikomo chamarimba. Icho chamunoti marimba muzuva nhasi. Asi baba achitaura anotaura achiti kwete makazotiti marimba, asi chigomba chaPotimo. Rufaro kwamuri. Sekuti ndoma ndakamuona achiimba, memiti yakabva yamudaira achiimba. Rufaro kwamuri. Zvayakamudaira achiimba, imi makataura muchiti ingirozi dzaiimba nayo. Rufaro kwamuri. Asi mbiri yavaba yairatidza, yaizviratidza muchikomo chaPotimo, kunyange mukudzika kwaakaita zvaakadzika Johanesi madzibaba. Akadzika achidzika mukati mechikomo, akadzika nekupenya. Vana vamai ndopo vakazodzidziswa vachinzi kana mudzimu unoera uchinge wotaura munotsikitsira pasi hamutarisane nawo. Rufaro kwamuri. Zvaitaurwa zvichinzi remekedzai chipo chemudzimu unoera chigere mukati menyu muzuva ranhasi. Rufaro kwamuri. Zvino baba anotaura achiti vatema ndakakuunganidzai kuti mugone kutakura uyu muchinjiko. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Zvavakatakuriswa muchinjiko vakomana vachimurova. Ndinonzwa muchiti makaungana kuzuva ramaronda mashanu. Rufaro kwamuri. Asi achifunda baba anofunda achiti munoverenga maronda yazvipipiri chete iye kukurohwa kwaakaitwa mahasi maronda here. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Haleluya. Saka ndiri kutaura ndichiti zuva rechishanu aiwa izuva remaronda ekuwanda-wanda. Haiko namaronda mashanu chete madzibaba, nekuti makamaita mashanu maudza murumbwana kuti wakarwadzirwa pasina. Rufaro kwamuri. Akarohwa kakawanda kana akarohwa akaitwa mavanga akawanda. Naivo mavanga iwayo aizonziko nekuwanda kwaanga akaita zvaidudzira achamuteera mukati merwendo. Rufaro kwamuri. Zvaidudzira hazvina kupfava mukati merwendo. Rufaro kwamuri. Ndinotenda kuimba kumudzimu unoera waMwari. Rufaro kwamuri. Iro rizuva tigere izuva remaronda ekuwanda-wanda. Rufaro kwamuri. Izuva reropa, izuva rine vafiri vakafira kuti iwe neni tigone kupfugama nekunamata muzuva ranhasi. Rufaro kwamuri. Vanotaura vachidaro baba. Rufaro kwamuri. Iyemi zvamakaunganidzwa
hamuna kuunganidzirwa manomano rufaro kwamuri asi kuti aripo akatorowerwa vakoma haripo akatoiswa pachipiyaniso rufaro kwamuri kuzvaakanga akautakura muchipiyaniso akabva afamba akasangana naSimoni wamunoti wekureni anonzi Simoni wekure kure rufaro kwamuri sekuti aiva mutema mukati merwendo iye ndike ndima aitwa naSimoni manzi chiuya ikamutakure uchichipiyaniswa nei asi ndinoona vazhinji vachiudonedza muchinjiko rufaro kwamuri asi vachazobvunzwa kumazuva eperero pamakaemerwa muchinzi zvamakanzwa nezvamakaona zvese